You know, bro, when you're in a toxic relationship, you meet a girl who's like, you text, then she replies like 3 days later, you call, she doesn't pick up, she just makes you feel like you are a burden to her. And like, you know, when someone has the audacity to hurt you once, she will just do it again, yeah. Give it a famba pa wara jamba nasi akeza achina zvemhando anyora ngoma ranaka pasi nemhando donanga kuchando sawa sei mwasvika marai mwana is low akastika pa10 nasi hapana zveuroka masplits ende nasi hapana kaloka masplits no man abudisa phone. I remember my phone was not ready to go, not available wabvakuona nemwana matanga kupusha madziro iro ridiro rabata kumeso raumbu rokubhaza ramaziso hapana nyatso kuti ex aripo gondo rapasi musoro nesipo mwana na space bro, mwana na space man, she pushing away, she doesn't wanna stay. How will you know to mwana na space bro, mwana space you, mwana space man, mwana space bro, mwana space atosita face koni akata chipicha kids otosunga face. But honest, you know how it feels when you make someone to be for keeps. She start acting and you get involved in it. I'm confessing and ndakazvifeel. It was months before I can see and ndakazvisiva mufoni manga mane nyo contact yakanzi hani chandakafira ndakachishaya panzvimbo pamba nemunge kuchaya ane mashaya iya shita space bro, mwana space man, she doesn't wanna stay, she's pushing away. How will you know to mwana space bro, mwana space man, mwana space you, mwana space bro, iya shita space anotochisa kokumbotraya ombora inopisa yakaiswa chinja chasetete kumwedzi vashedza kodaiziveyo kuti mwana ari kuvhiringizwa kuti mapresence nechemumwoyo akundita x hanzi patendo kurumisana rex kana kukuita mbavha yemapex you usandite benzi akundibvunza nyaya dzanashami handomboziva nashami ndevepi kokundikudzwa tone mumwe mufacebook but painful. McDrot.